nyama yangu yemakarwa hairege kutengwa kunyange zvaita sei nasei. Waikupa zvananetsana naSibinage, musika wangu hauchatombotengwe kana chokwadi chacho kablazi kamuroyaka. Ndiri hwayana yenyu baba. Ndauyawo kuzocheneswa pamberi paGaborone. Aiwa kamunhu wacho. Musaite mwoyo wakadaro. Inga tine history tese wani. Kutadza kuri muvanhu kudzorai moyo. Munhu washe ndababata ipapo. Asi chekutanga ndinoda kungokumbira ruregerero pama-inconditions akaitika pakati pangu nemi. Ndine dambudziko ravira bhizimusi rangu. Musika wangu hausido nezvekudaro. Asi mazuva ndinoti ndikaronga musika, ndinodaidzira, ndigodaidzira, ndigowawata, asi hapana kana customer inouya kana 1. Muswero wese inenge iringori dhololo. Akomana nhasi kuri kutonhora. Hei, mukati hakuna kufa muroye here ikoko? Mawambi, haureve nhema ipapo. Kuri kutonhora chikombera. Apa kwadarika kutonhora, tototi kuyabanda nyani. Oro tototi kuri kuzizira kwambiri. Akakawedha mawambi manje. Panenge pachida uri munhu ane tumari twake. Woswera zvako uchirwa tumakapachino netumakofi. Waiziva? Imimi zvese zvamuri kutaura hazvisi kana kutombondiitira boys dzangu. Dai kuri kuti ndiri mbinga, ndaitomboda 1 chibhodhoro cheHenesi chekurova chakadaro. Asi kuri ipapo ndopaunonyatsonzwa chest ichinyatsopisa. Waibata. Nini yesa mungutaura wakomanaka. Ndikutoona nge muri kutomhanya mushini. Nakurokoti bvire apo matanga manje. Nini chandiroda pakumanaka igumbezi, maiziya. Gaizika, apa paridoda rangizha. Rangizha rine maziso, maiziya. Ndoripi iroro baba Makaru? Mukadzi zvakamudhara. Wedha todi uri wega, ndoda une mukadzi pasaidi. Ipapo ndo panoti netsei mudhara kuroko. Noti mukadzi anokudzise here usina kana sendi. Zvakangofanana chikombera. Iwe wataura zveHenesi, unayo here 1000 bond yekutenga Henesi? Hauna, saka nyarara. Maomero akaita zvinhu mumastreet mugenga rangu ma1. Kuseka tingaseke zvedu but mawambi murambi ndiwo anonzi matemba muchemba chaiwo. Gaya wangu, mainini vangu vari kurarama nekutengesa matumbu ehove kunotonu. Ma1 wangu. Ma1 gaya. Kuwadzana kwa vanhu vakadyiswa nyama yemugido vachitonzi nyama yembudzi. Ini ndikutombogaya hangu kuti dai kuri kuti ndainzi sarudza 1 celebro kuita bhebhe rangu, ndaisarudza ani. Iyeyo inopisa shamwari. Dai ndiri hangu ndainge ndabvunzwa mubvunzo uyoka. Munhu wandaimhanya kunotora ndimadam boss. Iye pafeya ihaga mugaga baba. Zvarakadenga madam boss. Ndaitora stoku yese makarwe ndikanorora paipai. But varume makaoma imimi. Hamusi muri mapositori here, makutogaira mabhebhe muTV, mukati hamuna Bluetooth here. Iwe mfaneko, haugoni kugara pasi here iwewe. Sei uchigara uine negative energy all the time? Kana tanzi tiriwe kumasowe, it doesn't mean kuti hatisi vanhu. Chii chakaipa nekutaura nyaya kwatiri kuita apa? Plus handisiri ndakaura Jesu inisha. Relax kani wangu. Sei uchingogara uri serious pazvinhu zvese iwewe. Dai zvainzi inini ndisarudze munhu wemuTV, wandinoda kuti aite bhebhi rangu. Ndine 2 maoptions. Ndaitora Olinda naGonyeti. Vana vakaumbwa zvavo ivavo. Hapana hapo wangu. Kutongoti chete gudhu yako haisi gudhu yangu. Waiziva? Inamana muTV munhu andaitongotora zvisina kana mubvunzo. Ndimaititi kayellow bone baba. Ndaita kupwanya nemabhonzo. Mudhara sadarozve. Maiva yebho zvekuti vakatsvuka asi ukawadhomokera. Vanokushaudha zvisingaite zvekuti unononwa mushongo wemakonzo ukanotugera tundebvu twako tunenge twembudzi. But madzi baba Sibinage kutaura chokwadi mimika. Pafeya chaipo hamuite. Handiri muchiri kuziva kuti makandiudza kuti ndikadzoka panapa pagutso pangu musika wangu uchatanga kufaya. Aiwa zveshuwa ndauya. Ungati kutengwa ikoko. Ndabvuma zveshuwa. Ndakakuudzai baba Kroko. Kuti mukangotedzera zvandinenge ndakuudzai chete kuti zveshuwa Sibha ariko. Vakomana, ingawane zvinonzi 2 kuna Jesu 1. Iwe mfana iweweka. Unoda kuita dzungu. Chii chaunoziva nezvedenga neiyo mopo iri musoro? Handizive nezvedenga, asi kune vanhu vanozviita kunge denga nderamudhara wavo. Imi varume, senge mutenge makasiyana zami. Ngatichinjei nyaya titaure dzimwapo. Ngatichinjei nyaya. Mudhara kurokotenga doro, handiwaita mari here nhasi. Get away man. I don't eat your house. Handidye kumba kwenyu wanzwa ka.
Sun Snake mwana wenyoka. nhasi ndiri mugudhu mudhu, handisi kutomboda kana zvekunetsana nevanhu ini. Ko nhai vakomana, dai kuri kunzi sarudza bhebhi muno munharaunda, waisarudzani? Ini zvangu ndaisarudza Febhi. Handidi kukubhaizai genga rangu, mwana uya anondityora mabondo. Ini nhangu dzara pafeyaka. Ndanotora hangu pasowo pedu paipai, ende munhu wandaitora ndemadzimai geti. Shit man. Nhai baba kuruku, mashiya zvekutamba nazvo here? Seiko musingarespekti vanhu vatinonamata navo? Ko apa ndakanganisei nhai? Kuyemura zvakanaka ndatotadza here? Ndomhemherero dzatinotaura idzi, kuti muchazvipinza muna taisireva nekusada kuteerera kwenyu uku. Asori kwacho munhu waMwari. Ndanga ndangotiwo nditi. Da. Torova hedu mari dzakayereswa. Imi mana Febhi muchidyiwa nemadhara akachembera kunge penjeni. Iwewe Getika, uri shamwari yangu chaiyo, but njere dzako handifunga kuti sometimes zofunga sei. Wakanyatsokwana here iwewe? Yowe, naiwe, usanishurire makuseni anaya. Usauya wakandikwizira forogonya pamba pangu, chii naiwe? Ndo problem yamunayo yoyo asikana. You do stupid things. Kana takakutsiurai motsamwa, uchashandiswa nasibhineji iyeye, akazokurasira kusaidhunge paprika yakatsenga. Hede, I don't blame you my dear. You can't understand. Iwe wakashata kaiwe, uri kapuka ndipe mwenje. Inini shanda kanaka ende mufesa abve pandiro waiziya. Saka iwe unoita jealous nekuti haudiwo madiro andoita. But don't worry, I understand you. Yeah, handika. Anyway sha, suro kungwara zvayo asaikwire mumuti. Wauti tiine zvasibhineji. Apa wakutaura manje. So as I was saying, sha baba vane mari. Gaya kuti Fred ndakanorara ikoko. Ndakapiwa 100 US makuseni acho. I think ndine idea yandinayo sha. Ndafunga kugerwa musoro ndotendeuka. Imboitaiwo tione. Asi neshai rako iri rekutambisa apa roda magati hobhobho iri. Hameno wakazvigona. Neti kunamata kunoda serious. Saka iwe utori serious pauri ipapo nai. But sha, this time Rasta wandikabata mahwambi yeyeka. Ibholato chai. Anenge type yevanhu vemari vai. Ndakapinda sha. Rufaro kwamuri. Varume nevakadzi vari pano pasowe. Ndati ndikuudzei nhasi kuti kana bhazi richifamba rinofanirwawo kufamba richitakura mapasenja murodhi. Ringaite here rwendo rwekuti munobva Harare munosvika kuZumba musina kana kutakura munhu wani murodhi. Ihameni iyoyo munhu washe. Hamureve nhema. Zvino rwendo rwebhasi rwakafanana nerwendo rweduru rwekumusoro kudenga. Harufambike tiri tega tekambonamata tenge tichida kuonawo vanotendeuka kuti tizive kuti zviri kuita. Handitika? Ndasimukawo pano vatenderi. Ndazonyatsogaya kuti iyi ndonzira yekufamba nayo. Last time ndaisayo serious. Apa ndauya nemoto wese manje. Saka kubva nhasi ndave pati yechechi ino, haleluya. Zve, rugare rwemapositori. Tichipinda tichibuda. Tekagara toshaura vhesi nokuti tioneka. Saka amai, tinokuchingamidzai nemufaro. Asi pano pazambara raGabhureni pane mhiko nemirayiro yamunofanira kugara makatevedzera kuti musatakurane nemhemerero. Areroya. Amen, munhu washe. Rekutanga amai, ndiro bvudzi iri. Munhu anogara nebvudzi rakareba kusvika muchiuno, muri njuzi here amai? Motoona kuti magerwa, denga richitiitira zvakanaka. Ndapabata ipapo munhu washe. Chechipiri amai, mupostori anouya pamasowe pano akasunga muSamariya, kuti ngirozi padzinodzika dzinozivawo kuti uyu munhurume, uyu munhukadzi, kuitira pakupa zvipo, mungazopuhwa chipo chekuveza. Ihemeni iyoyo baba. Kumisira kwanhasi amai, munhu anonamata Jesu haatenderwe kuchengeta imbwa, kufurufusha chisikwa chaMwari. Ndopo munoona paya zvaakunzikana hako wafunga kuchengeta imbwa, wotoitengera zvese zvinopfekwa nemunhu kana dziri bhutsu nemadhirezi. Yasvika nguva iya yevanoda kuona mweya. Slogani yedu yekumasowe munoiziva, hatisati tachinja, dhora pakufamba. Kumadzimai uko tipoiwo kambo kekudzurutsa mweya. Ikombera, chikona yamana. Mdhara, ndadhairekita imwe kapu wokusowe kwenyu. Ndangovati mbozama yemufesa anonzi CBCB. Saka iwe wona zvekuita, vane mari, avari kudhiraivha X3 BMW. Apa chikombero waronga manja. Uku ndokuita semunhu mukuru. Apa ndakunyatsoona kuti mazuva ano zvinhu zvachinja.
hauchatombondilese madiro awaimboendiita kudhara. po here iyi inga ndakakuudza wani kuti zvamanje manje ndiwe une makiye mwoyo wangu, asika hazvingafanani nekudhara pai nekuti wakambodhomoka hanti, so you need kushanda kuti titange zvekuwirirana. Saka zvandiri kuita zvese izvi hausi kuzviona here? Sibi usadaro sha. Saka matongwara zvekudaro here munhu washi? Kana mudhara, izvezvo ndanga ndichitokufungai kuti ko mukuru ndowabatira kupi ndigovasotawo something ende mabva matosvikawo at the same time. Ndikuzviona kuti wandikangana. Manje let me tell you something. Fake apostle doketi ndinaro handina kumbobvarura, saka any fun trick wanyura. Okay murandarume, uye 100 USD batai makadaro momboenda henyu, ndichataura nemi munguva inoteera.